Kumbira maoko. Kumbira maoko. Nawo. Right. Pamusoro mambo vateeresa vateerera ndindakahambaona nemhuri mbiri idzi. Takasvika vakazi hai ndikuona muri kuhambira nyaya yekuripwa mudzise dziri pamadzikati hongu chingazi mai mwamuna wenyu ndiani achotaura zita remwamuna wavo ochoita zvakaita chingazi ndokutaura chimiro chemwamuna wenyu mama ochotaurirwa mama akati zveshuwa shuwa ndiwo nemhuri yacho yese ineyi akati ndiwo baibi chacho yamukutaura wavo wavo. Right, chingazi mai ndiri kuona makambomitiswa ngemwamuna mukomana wekutanga mukarambwa ndiye. Mai akati hongu chaizvo. Chingazi muchodanana futi nemumwe murume muchoorasiswa futi ndiye. Chingazi hongu. Chingazi nhasi muripo wechitatu wemuri nhasi. Chingazi makambozvitsvaka wene mbuya kuti hai sei maimborambwa mwese umwe mwairambwa umwe. Mbuya angati handina. Chingazi pemuri apa ndaona mabvepo ngenyaya yei yemasoko. Mai mimi nyaya yenyu mafambisire maidziita magona mainze mamambo. Nyaya yenyu amusi kuibudise painyi pajekerere muri kuichaira muchindindindi ende munhu iye akabata sekuta kuti muchindindindi saka amusi kubudise nyaya yenyu painyi pamhene. Saka mamai mimwe munofanira kuti muende kobudise nyamufa. Asi imwimwi pane nyamufa unokona munhu unokona kunasa kupedza nyaya yenyu ineyi nepakati pakati pakati nepakati unokwanisa kudini kuzvipedza asi munozviita muri kupi muri kumba kwenyu ndopinogumira. Pane pendaposha mutaura kuti maposhe pakati kuti pane ndawandudza kuti ndawedzera kuti ndawedzera pakati. Sekuru ameno inoke sekuru pane pasiri kana pane pawedzerwa. Hapana unopona. Hapana unopona. Wakagutsikana here? Mbuya ngambodera wega. Kutaura kudaro kuti kwai mai makamboroorwa ndikati ya ndakamboroorwa ya ndikabva ndikaroorwa ndikabva asi handisi kugara kumba kwawaindondibvisa tiri pamwe ndichienda kumba kwangu ndichigara uyu ndakachizoroorwa ndiyo. Akataura kuti mai ndiri kuona mwaite bopoto nemurume wenyu ngemweya wekai kwenyu. Ndikati aiwa taitukana hedu ngezvimweni asi zvokuti kwai takambotukana ngokuti kwai mweya wekai kwangu aa. Akati o mwamuna wenyu akambofa ngei anga akuchitondibvunza. Ndikati mwamuna wangu akafire pan'anga achide kurapiwe mudumbu nedzungu. Akati afa mwakafamba here? Ndikati eya ndakafamba naana sekuru ake anga aripo sekuru acho aida kuti akazoshaika. Akati o mwakazweyo ngezvenyu mwakafamba. Ndikati zvakazokwa kumusha kwavo kune ngozi inode kuripwa. Akati ah hino zvataona panapa ngezvekuti munhu uyu unode kubuda kutobuda ega echitaura ega nyaya yake endai pakati. Ko uyani ke uri kutaura uyani ke ambuya uri kuti hanzi endai mwopedza zviro zvenyu iyo. Ko uya uya uri endai mwopedza zvinhu zvenyu ke muri kuti chii? Mbuya aya akazoti inini kuti ndiende kumhatso kwangu amaonini andichadzoki akusi kuda kobare mwana kwendichada koite kumhatso kwani ndakaroorwa inini chokucharamba ndochena ndindoripire mwamuna inini handichadi pane ndarema. Nenyaya yekunyima murume bonde. Akomana. Mbuya. Asi gumisiro racho manje akazobvumirana na sekuru avo akazobvuma kuti hai tinokwanisa kudini Kuenda nyaya yanga irapo inyaya yemari kuti izvone petakataurwa paya kuti hai endai panopedze chiini dambudziko andizvo here sekuru? Ndikati imomo hamusundiri muzukuru ega mari kuti hai ndinodini unotsvaka sekuru nemhuri yenyu ayawo nemhuri yavo andika muise mari pamwepo mutoona kufamba kuende chini kuenda mberi. Asi mbuya kuti ati anobvisa mari ndaona tauti kuti ndiri kurwara. Ngatimbodai ini ndatombozwa hangu, sorry sekuru, ndakubvunza sekuru. Mashoko aya munovati chiinyi aya kuchiti ini ndarembe kuripe mwamuna ndinokuenda kugara mumhatso? Imwe nyima here? Oda oda right akazi vaindiripira asi muri kuite mwini. Pane statement yandifadza nhasi. Zviri kuzanzi chindindindi chinhu chiri kutaurwa apa kairi amai, zvinhu zvinofanira kuizwa mustraight. Ndeti mustraight kwati kuti hanzi unonga uchiti hanzi ichi wombosiya, ichi wombosiya, ichi wombosiya, zvechida kuzi hanzi munhu wako abuda ichikutora kuti hanzi waindinyima bonde shamwari iwewe, saka ndaikufukira. Ndozvemwaka imwimwe imwimwe zviri kumufukira ndizvo izvona izvo nezvimwe zvokuti mwainyima murume wenyu chini manhu. Hino zvinhu zvacho hazvidi pakuita chindindindi kuti hanzi munova muchitsveruka kuti hanzi mundotsveruka kuti ah, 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 ah. Kana kuti momboenda apo pan'anga imweni mombomupa mafuta kekuti munge kuvhara chimwe chinhu chinodai chichinga chichibuda aa. Ndo zviri kuzi hanzi zvinhu zvenyu makaita, but makaita chindindindi ndokuti doro rinonga risina kudini. Iyo mumira ava mai ava mataurira ruta mambo, munogona muchibvume mhosva yenyu asi muchiisa nepasaiti pasiri chaipo chaipo pane chii apa. Zviri kuzi murume wenyu unofanira kuti mumubate jekerere, kwete mwega. Munomubata jekerere nemhuri iyi, baba yenyu, baba ya otaure zvaanoda nemhosva yakamuripira yamakakanganisirana. Last court makati imimi a ndakazenge ndakanganwa, ndakazombovabikire sadza ndisaiziva kuti mundani mavo munorwadza. Muchazviziva aita maminitsi zvimwe vanofunga usina kuzvinyorawo. Asi ndipari pati kuchiti nguva imweni mipe muri kuti mimi makarerutsa kuti ibonde rindaimunyima, asi maybe pane imwe mhosva yakadi yakazvimirira yekuti kurwara kwaita mudumbu. Imi mazoudza nhasi kuti wakafire pai pan'anga, handizvo? Akuti wakafira pan'anga, muna kuzvitaura, mazozvitaura nhasi kuti akafira pai, akafira pan'anga. Chakaita kuti afire pan'anga, chirwere chacho changa chabvepi hachichazika. Ndichazoti chiendai mozwa, musazati ndakatopedza ngekuti hamuna kupedza kutaura naye, kuti mwanyandomba kwenyu munaye. Pamusoro ida mudzimu uchipedza kutaura wakati fambai munhu kuti nyaya pananamba yafamba sei. Ndakaenda kwana sekuru, ndikapuhwa sekuru anzi baba ashandi, tikafika kuMozambique, zvikanzi amai ava kugadzira nyaya yedoro kune kwavakaenda vakanoshandwa kuti nyaya yavo isabude zvakanaka, mudzimu usataure nyaya yavo. Wakabuda vanotaure chii nyaya yavo yaibamberi apo nana nyaya yaita sei yabuda. Zvakatoti ndiye kudare kunoku vana sekuru wangu, ndikafamba nawo ari kuchinja nyaya, vari kupindura, havadi kudisi nyaya yacho pachena, vari kuvharavhara kudai. Dai nyaya igara isina kuuya kudare nyaya isii akatofamba kudhara tazofamba kudai nyaya isina ari ndochoti ndaida futi. Mumira pamusoro iyi ndaida kuti hanzi nditaure kunana sekuru ako ndichiapa dzidziso. Munhu wakapfuka haari zeni. Ndichiti haari zeni, muri kusapota hanzvadzi yenyu kubudikidza kwekunyima bonde kwayaita murume wayo, ende nekubudikidza kwezvimwe zvinhu zvaaitirana ari ega tandisiripo panditi. But munhu wakapfuka ndati adini? Munhu wakafa unodini? Haadini, haari zeni. Anytime unokwanisa kuuya kweuri, echiuya kweuri kubudikidza kwezvinhu iyoyo zvawakutinesa iwewe paruziva ana sekuru. Muri kuti chiini konyaya yambuya ya? Because paanga ari kumurume wacho mwamusiriyo. Handisi sabhuku, sorry. Pamusoro yemambo nedare renyu, inini mubvunzo wangu uri pakuti hai, ana aya atanga nyaya inei atete akadzingwa akati muTrans. Ate mutripi takazozwa kuti atete adzingwa, atete ochiuya kumhatso. Ati ndiwo akazoenda komangare nyaya kudare. Nyaya yaende kudare yochitanga kuchitsvakwa kuti chiri kunesa chiini. Zvikazi atete anoda kubike doro ari kushango iyo. Ndakati handidi kuita zvekuzwa, ndiri kuzinasa kozvigare kutanga kwazvo. Saka ndinosuchishamiswa zwa chindindindi chaakutorwa navasi chapfa pari tichionesana tiri yei. Izvi akaenda kotsvakwe n'anga mai muri peremembe yaitaura zviro zvoda kubikwa. Yakadaidzwa pambepo atete apedze kubike doro mhatso mwavo atete wabike doro. Zvinoitika munhu unoenda kun'anga yako wega mwazwa ndichida kuenda naye pamba paanhu kushamwari ndinoenda here apa asi ndosvika taura nepakati pakati ndotobike zvikari zvitatu zvadini ndodzoke pamusha pangu asi aidini aiperi nokuti hamuna kuita nemazvo. Saka iye aya ari kuzwi chiendai mozwe chakasarira chacho. Ya, zvinotoitika kudira ngechibarabara takatombozvizwa. Pamusoro ndoyokudaire gama rekuti chindindindi. Nyaya inini handisi kuite chindindindi ende handisi kumbotsikidza mwamuna wangu. Uyu ndiye wakaenda kundotsvake n'anga uyu. Petakaende kudare zvikazwi enda mwechofamba. Kwakuchotore n'anga iyeno kwakuuye mumba kudai. Munhu kwakuchibuda baba kwakuchibuda. Ngatidai so wakati chindindindi ndichiremba wamakaende koona makapindura naye Mbuya, wakati chindindindi here? Asi asi yakataka uyo. Ndiyo kuti takaenda isusu. Bvunza aya. Sekuru wakati chindindindi ndiye. Mukazvirambira. Ndiko takaenda. Ende hapana waiziye kuti tiri kuenda. Teshe takada. Ndatochipedza. Chindindindi wacho ngekuti paakabuda wakatsanangura. Akati girigiri apa akati nini ndine kumune uyu ngerekoni. Ngachindiripira handizvo? Ndizvo kweta mari. Ngandiripira zvese koche ndikaisa. Wakabate usiri yeye. Ndikabike doro. Ndichoe kwamubudisa futi. Paakaita zvirango zvekutanga zvachozvo akapepetesa here akaona zvagamuchirwa zvakaiswa chidhindo here kuti zviro zvenyu zvagamuchirwa ndiye mufu wacho. Eya wakatambira zvese mare jira anga aripo iwona anga aripo mumhatso mumhatso. Izwai maasesa anhu mukazwa giraundi rechiti nga Chakamangarira rine mamwe mapoinzo amwe unozowashandisa kumwe. Chakamangarira aya chakamangarira kudzoka kwamai pamusha chakamangarira aya kudzoka kwamai pamusha echiti ndadzokera ndakapedza kuripe zvinhu zvangu aiwa kuti makaripa sei zvinhu zvisikazi kujeka zvisikazi kuzwa dare toti chiendai mopepetesa ndiyo first stage yacho yakaendeswa kopepetesa iyi ndiyo yakaenda kobuda kuti zvimakaita pesa pa chi irabishi zvindindindi chiendai motsvaka modai. Mbuya izwai zviri apa mbuya teererai tizwe. Kunana maasesa zingativabatsira. Imbopai avo anodorera. Mirai aya ndisi kunatso kuzwanana nawo mai akagara imwimwe imwe mwanga muri kudaira ndinoti kuti mundidaire handiti muri kuti imwe kune kwamwakaenda mukazi mugadzirise nyaya idzi nhasi mbuya akuti a ini ndaremba nyaya iripo mbuya ngeyekuti mare apasisina asi kuti muzive kuti mundori nendaa neyekwagazeti nhasi uno mukazviramwa kuti handichazviiti kunge kuti ndichada kubara mwana here zvandare zvino asi zvichandoya zveimunetsa moziva ekwagazeti ekwagazeti achamuti hamuchauyi kumba kwedu kozi makazviramba mudare saka ngezviri zviri nani kuti muti mambo tibatsire isusu toende kotsvaka mari taende kotsvaka mari toye totangire kuhamba tiri pamwepo mukaisawo dziso renyu mambo nyaya iyi igadziriswe chero mukanyairama muchauya kwagazeti ende ekwagazeti achati hatichamudi kumba kwedu ende munofanira kuzwisisa panyaya yemari iyi kuti munokwanisa kuti muite hafu hafu here kana kuti iri kuda kuti itsvakwe ndimbuya aya ngekuti ndiwo akashaishira chinyi munhu. Thank you ipapo. Right, ipapo. Saka munokotinyimire. Inini ndine kuti kwai mbuya aona akaramba kuti inini handichadi kuye kumhuri yavo ino yechitatu kwaakaibara ini handiti oende kumhatso kwanyu imimi muri kuti ndiateteni siro muchauya kuna mambo ngekuti chiro choichocho chichapedza kumhatso kwenyu iyoyo ndope muchauya kuti gogogo mambo woye kumhatso kwedu iyo tashatirwa muchauya chete. Haafani kuremba mbuya aya. Yowe onini makamba. Sekuona kwangu nyaya iyi mbuya akati kwanzi ndaremba hangu kudini kushanda nyaya iyi kana nyaya isiri straight unokwanisa kuiti pakagumi. Chinoitika ngechekuti wakafa wakangwara unokwanisa kuuya nepoint yekuti okutaura zvakareruka ngekuti unonge aona zvaunoda mupfungwa mwako asi zvisiri izvo. Saka chinoita kuitika waripa kozi hauzi kuripa hauzi kupedza, ziva kuti pane something ungadaro kune pati yewakafa usikaibudisi zvinokwanisa kuti zvinoripota futi. Pane zvaari kusirira. Woiripa yokona kupera yozi inotera kuripa futi. Ini ndotenderana nazvo because kutori nedzakatowanda dzakazopera ka 9 kana kuti ka 5 kuripwa iwe waitomboripa especially yebonde iyoyo. Asesa ndaide kuti munase kuonesa aya amweni acho aya kuti munozwa aya ari kuti ndaremba ndoda kupetuka handiti ka mukaashira ane mweya wekuti imwe mupere ari kuda kutora chiro chavo chiri kuuraya chiri kuenesa choka kuuye kupedze kwenyuyo ndii muchazoti topera iwona anoti kwaini ndichada kubara here asi imwe muchikubereka Dare chinaka ndaida kuye kuzwisisa nyaya peyazoshatira kuti ngepari ngoti zuro ndizuro ichizwa taa takaitarisa ichizwa a nyaya yapera yapera mbudzi yaiswe doro yazuwa kubhuya kuti chiro zvadaira saka chazoshata chiini ndochindaida inondozwisisa Oh, oh, eh, eh, chizwisisai chizwisisai awo akazoti hambai topepetesa kupepetesa kuti papepetwa pachinatso kucheneseswa handiti ndopo chiende kobuda ehe akaenda nauyu akaenda nauyu. Aha. Sorry, pamusoro chambei ndaide kupa kachioniso kadodori mukomana wakakorera iwewe enau iwewe waienda kotore n'anga yaide kotorwa ngana sekuru kuuya mumusha mwako mira mfeto kuti iwewe uoneswe woenda kotore n'anga yokuti baba ako abatwe. Izwa bendusha iwewe haufaniri wewe kupinda pamberi pendaa yekwana sekuru. Ana sekuru ndiwo aifanira kuuya nen'anga mumusha mwako iwewe kubata baba ako. Saka iwewe ndiwo wakaenda, saka wakazoenda kuona povhiringika povhiringika kuti pakorere kudini kubuda zvakanaka ngokuti baba ako akatsamwa ngezvawakaita iwewe. Eya tinozviziva kuti hamudi kutaurirwa munoti zvetaita ndizvo tatokubhuyira baba azwaro ichi handichi kutaura iwo wega ba tese iri nyaya yamai usapinda pamberi. Ukaita hasha uchapengeswa ndiwo baba acho. Mai ngauye nezviro zvavo doro rakabikwa apa rakabikwa ngekwapurasi arisi kubikwa ngekwagavheti rakabikirwa kumatyo ngekwapurasi ekwapurasi ndiwo aifanira kuuya nen'anga wobata baba ako iwewe usikazi kotsvaga baba ako iwewe. Iwowo woteerera kuti zviri kutaura baba ndizvo here. Order, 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 order. Nyara. Order, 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 order. Mambo kana ichinge ichitaura ka munonyarara. Ndopaya paya paauya achiti hanzi inini ndauya ndichiti nyangwe zvese zvakaitwa zvakapera hazvo but toda kuti hanzi zvakaitika apa patipepetesewo tizwe kuti hanzi zvinhu zvakafamba nemwazvo here. Ndiyo zvaurira uyu ndendo zvaurira uyu hazvirewi kuti hanzi baba baba ake ndi baba ake ari baba ake baba ake ndiyo anokwanisa kutaura naye kwati anana sekuru mudzimu unozi mhoro kanjani newe kwake muri kwazwa wauya kubvunza kuti hanzi mwakachenuruswa here kwemwakabvayo sezvo mwakadzi hanzi doro mwakaitira mumachini mumatwo endai mhanzo kwenyu mwoitira doro renyu iyo mwakazochenurwa here ndozvaafambirawo haana kufambira kana kuda kunetsana nemi kana kutukana nemi kana kuti hanzi inini ndatoremba inini kuripira murume wangu inini yowe inini motobata chiunu no uri kuuya kuti hanzi mwachenurudzwa here kuti tione kugara nemwi uye baba nasa kugamuchira here chete uramba wendobata hana nyarara. Pamusoro inini here nyaya iri apa ka ndendiri kuda kunyatsozwisa chindindindi kuti chindindindi ndo yandoda kunyatsa kudini kuzwisisa kuti pakamira sei kuti nyaya iyi yakarongwa muchindindindi saka chindindindi ichi ndo chendiri kuona kunga chinonyatse kudini Kutsvakisiswa kuti chindindindi chino ichi chakazongobuda sei. Ndichiuya pachindindindi chiri kutaurwa ichona icho, handiti? Imwi muchifamba nehanzvadzi dzenyu, pamba nehama here yekwaari? Taindofamba tiri tese naanayo kubvira kutanga kwakaita nyaya, taindofamba naanayo kusvika kuzo pandakamangare kudare kwechindoti fambai mwese muende kozwa. Ndokuchizoti tsvakai n'anga inobudisa baba yenyu kuti ataure kusati kwatobikwe doro. Kwakuuya mumhatsomwo baba kwakuti girigiri wobuda akadudza mazita anaana. Izwai mai yangu. Ndiyo chindindindi. Izwai mai yangu. Pamusoro mirai mai mbuya Gazeti, ngatibatsirane. Imwimwi mukabva panapa padare panapa muende kumba ekwapurasi. Mbuya Gazeti, munoda here kuti muofesane nemwamuna wenyu ataure zvaanoda? Ai, ndinoda asi mari handichina. Hazvina basa. Izwai, mirai, mirai, mirai. Mati munoda asi mari hamuchina. Mati mari hamuchina. Avo akamirirawo anozana ana sekuru enyu avo anokwanisa here kuti mushande nyaya iyi agazeti abude nemwi mutozivawo chokwadi chiripo kuti hanzvadzi yenyu ine zvayakaita here, mukubika here, mukupakura here, mukugara here mwebhurangeti rine razotaurwa zimai muna bhurangeti ndo retinoda kuzwa chindindindi chacho. Kana mwazi muende kobike doro kwauchitoritangisa patsva, kana mwazi endai mobike doro kuti vati munoende kumhatso kwenyu amuchatemi mabhanana epagazeti, mwaende papurasi mwokumbira ana sekuru ripotemawo mabhanana kusvika mari iya yakwana, motenge mbudzi, moitsvake n'anga ndimwi kuenda naye mumusha wekwagazeti, mobata agazeti otaura kuzwa chidi chiripo pana agazeti. Munotenderanazvo here? Zvandakaita Aya katongatezi akutye kumba kwavo kune dhongo ravo kwaanodaidzirwa ngemudzimu wavo ka kutaridza kuti paane chitsotsi. Chandinofunisa aya ndechekuti atete enyu aya, atete enyu chero dai akanyabveyo kana akanyagara mushango, asi pfukwa yegazeti iri kupi? Iri kumba kwenyu sekuru. Mazwa ava vanogona kudaro kuti haina asina basa nazvo kana kutogara ngoti haachadi mwamuna pera, asi vakafanira kudini? Kuripwa. Munoti kudini imimi? Pamusoro pendakataura nenyaya yemari, sekuru mati mari muri kodii? Takati mati ungobatanidza batanidza. Machizwa. Saka nyaya yemari mbuya musanetseka, ana sekuru akati vaidzi mari dziri kodii? Zvakanaka. Pamusoro ana sekuru akati hanzi tondoonera pamwepo kumubetsera isa atete, handiti? Atete munoda kubetseriwa, muchida kubetseriwa kudaro anhu ari apa haasiri wakaita mhosva iyoyo. Munhu akaita mhosva ndimwi, makaita mhosva kudaro. Kana mumwe munhu echiacknowledge kuti hanzi ndimubetsere, tendai kuti munhu amubetsere. Don't say kuti hanzi inini zvangu zvadini zvadai ndakupetuka izvi. Tokumbirawo kuti hanzi kana zvichiita ndiri kumupa mupurisa, ndamupa mupurisa, toda kuti muende futi he monasa kuverify, monasa kuzwa kuti hanzi zvinhu zvakamira wani, because apa hamuna kuya neanzi yakakwana baba. Chindindindi ndo chetisingadi, tikuda chinhu chakadini? Chakazara uye chakajeka. Munhu aita kesi yenyu ndiani? Zvakanaka, munobuda kunze then toona zvakamira sekutangira ipapa. Mbuya betserekanai kwati kuti anhu apere. Endai kunze. Dai panze amupurisa yenyu achauyepo. Ndochibondora, ndochibondora tete. Tichkach MTV inokupai nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi, munoenda paYouTube channel yedu Tichkach MTV, mondosubscribe ipapo. Musakanganwe kulaika pamwe chete nekusheya. Musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Tichkach MTV, tinodzifambira. Ndochibondora, ndochibondora tete.